Kana mukadzi asingachadi murume, hazvinyanyi hazvo kunetsa kuona, asi zvinoda iwewo semurume uri munhu anogona kunyatsoongorora kuti ukurumidze kuzvibata zvichiri kutanga. Ndozvatoda kubatsirana pavhidhiyo yanhasi, saka gara wasubscribe tizoramba tichibatsirana zvakare muzvikamu zvinotevera. Saka unoziva sei kuti mukadzi wandaanaye haachadi zvemba kana kuti haachatombondide? Chiri kuita vakadzi vemazuva ano vangwara. Haachadi kutakura zita rekuti anonzi iye ndiye akaramba murume kana kuti iye ndiye akaputsa musha. Saka anogadzira environment yekuti anopisa murume zvekuti anosiya imba iyoyo iye ega, ende murume anosvika pakutiza mumba imomo. Saka murume ndiye anozongotakura mutoro, ndiye anozongotakura mhosva yekuti akazosiya mukadzi akunogara ega, akazosiya mukadzi akuenda kunohura neumwe munhu. Asi vanhu havakwanisi kunzwisisa makore anenge akatora murume iyeye achitsva ende achikangwa ari muimba iyoyo, anenge akarohwa silently. Saka number one, mukadzi anotanga kuita inonzi sabotage, anotanga kukuregerera. Handiti kuti imba imire ndokunga muchibatsirana, mukadzi achibatsirawo achibva neuku, murume achibatsirawo achibva neuku. Saka mukadzi anomeka shuwa kuti aregera mitoro yose pamurume. Anonyatsomeka shuwa kuti murume ari kugara asina mari, asina kana sendi, ende ari kuzogara ari papressure. Hapana chinhu chaanenge achamboita pamba chekuti chinoita kuti imba imire, kana kusevha chaiko chaiko anenge asingachasevhe. Kana muchigara kumamisha kana kuti kumaruva wese, zvipfuyo zvinenge zvisingachabvarirwe, mbudzi dzakungozvarira musango, anenge achitoudza vana kuti musaenda kunotsvaga huku, zvipfuyo zvese zvinotanga kuparara, ende musha unotanga kudonha zvishoma nezvishoma. Munogona kutanga kutonetsana even nenhau yechikafu. Uto iwe, mafuta andakabva kutenga mai manje atopera. Utoti saka uri kuti ndinonwa mafuta here inini? Uye utariseka kuti mafuta acho ari papi? Saka uri kuti ndanwa mafuta here inini? Handiti uri kuona panorwadzira dambudziko resabotage ndepekuti kuti uende nenyaya yacho kuna ana tete kana kuti kuna ana sekuru mugadziriswe, inonetsa kuti unotsanangura uchitangira papi. Sabotage inonetsa kutsanangura, kana kuti ubate munhu kuti mukadzi wangu ka tiri kutadza kuwirirana apa neapa apa, inonetsa kutsanangura. Saka anenge achingokurovera musagi, ende anenge achingokupondera musagi chinyararire. Anomeka sure kuti atakura mitoro yose aisa pamusoro pemurume kuti zvi, ende anotomeka sure kuti mitoro yacho iri kutorwadza ende iri kutorema. Kana wanga wakamupa motikari, unosvika pakuitora iwowo each and every time inonga yakuda maintenance, ende imba ka inonga isikachamisiki nekuti iwowo uri kuedza kuvaka, asi munhu ari kusara ari pamba ari kuputsa, haasina kana care, haasina kana chaari kuchengetedza, ende haasina kana guidance. Saka imba inogara iine maburi anoramba achikusvina mari, ende unoramba uine pressure. Mukadzi anotanga kuita inonzi sabotage, ndiyo number one. Number 2, respect panenge pasisina. Munenge mava varume vaviri mumba imomo, hapana chauchamudza chachazvidzora, ende anenge asingachazvise pasi pako. Saka chinoita kuti zvirwadza ndechekuti one, haasi kukurespecta ende haasi kukuteerera. At the same time haana chaari kucontributa, zvese ndiwo uri kushanda kuti imba iyoyo imire, asi mumba macho mune munhu asiri kutombodzoreka ende asiri kutombokuteerera, ende anenge achiita zvemusoro make, ende rafu dzaanenge akukutaurira ka wega unonyatsogutsikana kuti ya, panapa hatisisiri pamwepo panapa. Anogadzira situation yekuti kana uda kuti chinhu chibudirire kana kuti uchida kuti chinhu chifambe, make sure unotochiita uchienda kusaidhi rake kana kuti uchiita nenzira yaanoda. Chese chinonangira kusaidhi rako kana kuti zvaanoda anenge achikiringa, ende anenge achiisa mabreak. Saka unogumisira wakutomuteerera, wakutoenda kusaidhi rake kana uchitomboda kuti chinhu chifambe. Otherwise anotodedzera kuti hapana hapana. Ende ukada kungomurova anobva aenda kunoripota kupolisi straight. Ukangomurova obva aenda kunoripota kumabereki vake, kuna ana tete. Iwewe zita rako ndo rinonge richipendwa black, ende zita rako ndo rinonge richingonzi rakaipa always. Handiti uri kuona unokuchinzi ko zvaakumbodii mangu? Kana muchinetsana ari kuwanza macomplain, asi muchingodzokera kumba chete obva atanga zvaanenge achikukutaurira, mashoko aanenge achibudisa mumuromo make nezvinhu zvaanenge achiita, unonge kuti hapasina kana respect. Saka imba yacho inomira sei iwe uchiti ukasvika pamba pako hauchanzwisa baba, hapasina mutemo wauchakwanisa kuita, ende hapasina chinhu chauchakwanisa kutaura chekutungamirira musha iwoyo? Iye anenge achiita against, ende anenge achiita opposite nguva dzese. Taakuenda panumber 3. Asi ndataura number 3, ndokumbura mubaya subscribe as a support timu rangu. Chingobayawo subscribe tingosapotana, tizoramba tichibatsirana mune ramangwana. Asi number 3 iri obvious obvious, bonde panenge pasisina. Anonge asina mafeelings newe, ende panenge pasisina kana maemotions. Bonde anenge akutokunyima. Paanokupa pacho anongokupa zvaya zvekungomaka register, zvekuti zvisazonyanya kunyadzisa kuti zvinzi mukadzi akugumisira kupa bonde munhu kwe3 months. Anongokupa zvaya zvekuda kungomaka register chete. Asi mapiri anenge achikuita bonde racho manje anenge achikupa zvazve zvekukuramwira, zvisina kana love and affection, zva zvekungokupa kungokuitira kuti iwe uchingoita uende. Saka treatment manje anotanga kukupa pabonde manje ka ndeyekuda kusvibisa mwoyo wako. Ende kakawanda kachoka murume ndiwo unotanga kutoramwa, ende ndiwo unotanga kutoramba. Asi kana uchinge waramba, ochitanga kuripota manje iwe kuti iwe uri kumunyima bonde, ochitanga kuripota kuvabereki vake, kune nemadzitete ake, zvoita as if iwe ndo uri wrong. Asi muchinge madzoka kumba, otanga futi kukubata rafu, otanga futi kukuitira zvoutsinye, achingokuitira bonde racho zvokuti hapana kana bond, hapana kana love and affection, zvokuti murume wako mafeelings ese anosvika pakupera. Ende kupera kwamafeelings ako ndo kwacho kwaanenge achitoda manje ikoko. Ende munongozviziva kuti kana pasina bonde hapasina imba, ende hapana hapana. Number 4, zvinhu zvaunenge usingadi iye ndo zvaanenge aakuita. Handiti pamunotanga kugara mese pane zvinhu zvamunowirirana, even tunhu tudiki diki? Mai mwana, ini ndandifariri zvakati. Mai mwana, ini ndinoda zvakati. Asi anonge akuita opposite. Iwe wakamuudza kuti kana ndichinge ndabva kubasa ndinodawo nguva yekuzorora, musandiitira noise. Iye anonge akuisa music full blast, music dzausikadi ndo dzaanenge akuridza. Ukamuti rarawo wageza, iye anorara asina kugeza. Wageza here? E, ndageza. Iwe ungatoti kuti munhu uyu haana kana kugeza. Garlic yausingadi yacho ndo yanorara akatsenga, achinhuhwa mukanwa garlic magumbeze ese. Chikafu chausingafariri chacho ndo chinenge chakubikwa every day. Ukada kuchema chema, unzi bika chako wega, isusu ndo chatiri kufarira ka kuti ndo chatiri kuda semhuri. Shamwari dzaunga usikadi kuti atambe nadzo ndo dzaunosvika dzakagara pavharanda, dzakazara pavharanda, vachitaura, vachiita nyaya. Hembe dzaunga usikadi ndo dzaunosvika achipfeka. Even decoration yemumba chachaiyo yaunga usikadi, yaunga wakamutsiura, ndo yaanotanga kuita, zvekuti ka uchingosvika pamba pako soka inotanga kuva nzvimbo isikafaririke, inotanga kuva nzvimbo isikanakidzi. Ende musha wako unotanga kurwadza, unotanga kutokuremera iwe wacho, nenyaya yekuti mukadzi wako anongatoziva zvese zvaunoda nezvausikadi. Saka iye anomake sure kuti akuita against, and anoita kuti musha wako ukuremere, ende musha wako usakufadza. Saka mugumisiro wacho, kakawanda kacho varume ndo vanokurumidza kuremerwa, ndo vanozongosvika pakuramwa, vobva vati, "Ha, ini ndaakuenda, ini ndaakurova pasi." Handiti zita rofamba manje kuti he, murume akasiya mukadzi, he, akasiya musha, akaenda kogara nehure, kana kuti akaenda kunogara kwake ega kwanditiri kuona. Asi unenge akatoti musha iwowo utange kukuremera, ende anenge atoti environment yepamba isagarike ende isafadza iwewe. Saka ndo zvinoita vakadzi kana vasingachakude. Kana muinewo zvimwe zvamakaitirwawo, hazvina kuipa kuti munyore mucomment section, tidzidzewo zvimwe zvinhu zvakawanda. Nekuti ndiye ndisikadi kuti vhidhiyo inoi inyanye kurebesa. Ikazorebesa hatizokwanisi kunzwa, hatizokwanisi kudzidza zvakawanda, plus data futi rinonga richidini, rinonga richipera. Saka musati maenda, siyewo masubscriber. Ticharamba tichibatsirana muzvikamu zvinotevera, padiki padiki padiki, tichingobatsirana, tichingoyamurana neupenyu, tichingoenda takadaro. Ndokutendai nesapoti yenyu. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera.